vativinga vari panotitsika vo tichiti maita basa nekuuya yavo ese nevanokutevererai mashure mose muitiro zvakanaka. Ndinoti kuna vose ndikuna makamera akati namama vose ava kuti zvinhu zvigone kuendeka. Tokutendai nebasa iroro zvakanaka. Dai tichikuona nguva nenguva zvose, asi tikuoneka nguva yekuti paitika izvi kune nguva yatichiridza tinenge tiri kumwe kuti mukuritsewa mawanga achiona kuti avanga achiidza show yavo papana vanhu vatatu vanonoti muonekwa. Asi atoti nekufamba zvinhu izvozvo tinozvinamatira kuti zvinge zvichiitika. Varungu vedu, mapakirano edu, azungu atu veramakiwa wetu ndivaridze mabhendi varidze mabhendi pasina ine mitorodzera handi hakuna pamuri ndo patiri ndo pamuri itirai zvakanaka. Ndine nguva yekuchema ndinonzwa kubatikana ndibaba vangu ava namama vangu vari apo. Ndibaba ndo vandiyarutsa ndozvimbere kuzimbabwe zvandiyamura zvandiriitira zvandirimura kusvika pandava nhasi. Kapi nekapi kese kandinako nhasi kakawapo kuburikidzana baba Nicholas mukoma wangu vakapfuura pahukuma. Ndibaba namai vari apo navose ndisikakanganwe mwana womumwe muroora wari kumasharonda wari papa anova ndiye mubikiri, ndiye mumwe wangu wandoti tafamba naye kubva 1986 tiri tese kusvikana nhasi. Ndinotenda namai muitiro zvakanaka. Vana mai makakosha. Vana mai ndimi nemabasa ose ava. Ana mai kudzwai nekusingaperi. Ndisingatauri zvinoenda mberi toti mukoma baba mufambe zvakanaka mutitarise pamuriko kumepo hachakuonai panyama se pamweya muve muinesu tifambe tiende mberi nebasa musorori nguva yakanaka. Ndakupa nguva kuna Mr. Tsanduka nongoroti mungotaura ka